Ah, umurul basiro. Ah, maida bas. Marata budzi ba magbis. Sir. Yo, baba. Ah, sebana. Ungo basiro kana wo. And it is ah, no. No, that's fine. I'm going to go to the house. Utame kubira vanhu mari wakatanga kuita bofurini iwe. Babarjo. Barjo. Ndonzi Mose. Yeye. Mose. Aiwa. Aiwa ikambajire. Kuti mukutorerei. Mose. Aiwa aiwa aiwa. Mose. Ai munoti baya kanwinja senikwanza kana. Kecha. Kecha. Uchi. Babarjo is Aha, chodo goa na ajiti. Ajiti. Hakuna side hustle yakapata kudai. Ajiti. Mukadzi wako uri kudida unoshanda. Siku nesikati. Ndo idea yaona yekutsvaka mari. Uchibira vanhu. Kamutanga makatanga ndingofambira kuno. Ndo udzi kwako kufamba handigona kufamba ndichilusa weight. Kwaundi udzira kwako kufamba. Wakachiwane pi endeka. Hauna manaina yanoshanda. Ah, Baba! Did you know my rejoice? If you don't see that, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.